akasiyana nevamwe. Nokuti Peter ndiye akati, Ishe kana murimi nditendera iwo ndiuye. Akava nechido nekuda kuexperience zvirikuitwa naJesu. Vamwe vese vari mubhoti vakaramba vari vadzidzi vaJesu vati vasingade izvozvo. So pane pekuti Mwari unoshanda neyandinoti will power, chido. Jesu padziva reBhetsaida akaita mubvunzo unotaridza chido. Akabvunza murume aiva padziva kuti unoda here? Tisati tabvunza kuti pane vanokusunda, pane vanozokudii, iwewo wacho une chido here? Zvoreva kuti apa Jesu haana kuti vese vari mboti kudai uyai kuno, akashanda neari kuda. Haana kuti aiwa Peter ndingatisenda sarudza kuti ndiwe chete chafamba pamvura, mese muri vadzidzi vangu, saka mese usukai mubhoti muuye. Jesu wakashanda nemunhu anoda. So kumwe kuita kwaMwari kunomiswa newill power. Kuti vanhu vanoda here kana kuti havadi zvavo but vanomuda. Ability iri muna Jesu yekufamba pamvura, uye ane nyasha dzekuti kana watenda newo unogona kufamba. But ukasada haakurambe kuti hauna mati. Akatofamba naPeter pamvura, akanojoina vari mubhoti vasingadi mamirako. Zvoreva kuti Jesu anofamba nevanoda minana uye anofamba nevasingade minana. So kushayikwa kwemamirako zvine zvishamiso haisi statement yatingati ava vana Mwari nokuti hakuna minana. Mwari uyu akafamba akaita miracle pamvura naPeter, akanojoina vasingade mamiracles, akanogara mubhoti navo. So kuminana kuna Mwari, kusina minana futi kuna Mwari. But kuna advantage ndekwevanhu vanotenda minana yaJehovha. Why? Nekuti nedzimwe nguva the boat can capsize. Boti rikanyura, wakatenda muna Jesu anofamba pamusoro pemvura, une another way to come out. But kana usina kupira watenda minana yacho, unonyura una Mwari anoita kusanyura. So kune information inoshanda maringe zera remunhu. So munhu akaramba kukura mukunamata, anoramba ari pa information iri less. Mark chapter 4 from verse 8. Panotaura the parable of the sower. Mark 4 verse 8 inoti, mbeu yakanaka yakaiswa paivhu, imwe ikamera 100%, imwe 60, imwe 30. A good seed, a good soil. But my yields, they were in 3 categories, 3 phases. Yekutanga yakakura ikakohwa at 30, imwe ikakura at 60, imwe at 100. A good seed, a good soil. Zvazvinoreva ndezvizvi. Mwari wedu unoita zvinhu maringe the level of knowledge yemunhu akuda zvinhu. Taure chiniki. Bhaibheri rinoti Jesu kuGarirea wakaita minanda mishoma because of their unbelief. Kwete nekuti Jesu anga asingavafarire, kwete kuti Jesu anga asisina simba. Zvinongoreva kuti zvikonzero zviri kunzivisa zvikuru zvaMwari kusatenda kwevanhu vari kuda izvozvo. So kune nyasha zhinji dzaMwari dzinoshanda maringe the capacity, the level of knowledge, the level of belief and understanding iri kumunhu anoda kuitirwa. So ndiMwari unoita zvinhu zvaunonzwa zviyo uchiti ndiMwari iri anoita, but haaite pese pese, anoita paanotendwa nekugamuchira. Saka Jesu une testimony yekuita zvishoma, iye ari muzhinji, chikonzero vanhu vaida kuitirwa kwete iye. So Mwari wedu uyu unoita zvikuru, but dzimwe nguva unoita zvidiki maringe kutendwa nekugamuchirwa kwaari kuita. So panotangira nyaya pakukura kwemunhu pakuziva Mwari uye nekutenda simba rake. Tine vakamuziva Mwari zvekuti vanokuziva kuti ndikafa ndichaenda kudenga, ndo level yainayo. Zvimwe zvese zvaupenyu izvi vanongoti makasa ameno iko, but andinoziva ndikafa ndinoenda kushiwa kudenga. Ruzivo rwauinarwo but rushoma. Pane zvakawanda zviri mushoko raMwari. Mufunge tinorama munguva yekuti nevafundisi vanototsotsa vanhu. Saka ukasangana nemumwe munhu asinganamati, munhu akakuvadzwa, akavharwa napasita,
Koza vandiva vari undepera kuti ukaona atendeuka pane pashanda nyasha. Munhu akadirwa mari namufundisi, munhu akavharwa naprofeti, munhu akanyudzwa nechechi, anonetsa kupanidzira kuti uya kuna Mwari. Why? Because mind yake yakakuwara kuti ashande, azviite ipafaiti. Yet ari kutadza kunyatsobhalansisa kuti wakabirwa nemufundisi, asi ufundisi uri kwende Mwari ati kushanda nevanhu. So there are times ekuti tinoita overrule jaja kuti Mwari anoita minana, but mazvedu aiwakana because ona iningi vaita zveminana vakazodai avakadai. Abuse iriko pamaspiritual gifts, but the truth of the matter Mwari vatiri kuita chishamiso. Sometimes tinogona kurwanesisa the style or the way of the strategy iri kushandiswa nehamwe pakooperate in the spiritual gifts. Wamwana na matira watu wachidai wachinoa wachipidi kukua chidona So the challenge now, Moyamu Chenari can't deliver one, but men and mind, and how you make a choice, they will develop a style to do things. Kushumira tunoparidza Jesu mumwe chete, but hatiparidze zvakafanana. Tinoparidza mumwe chete nenzira dzakasiyana. That's style. Gospel harichinje ndiJesu. Urererwa pamuchinjikwa ufane kumuka kuti munhu aponeswe. The way to present the message is human style. So pamwe pacho we are offended in this style. Toita overrule zvinoitwa naMwari. Amen. Maitirwa zvaitwa nemunhu atafarire. And I'm not trying to abuse one. But what did you gonna balance is that I am channel no interview, no deliver one. But what you want to go get this church I eat. So Chakai Papa, who gets this for a moon church, but you could deliver one, put you go channel no shit. So they would not go to Kuna sheet and in Sinakunaka. To the best that I think that we are channel sheet, it's not. Yet you wear it. So no good I'll bless the work of your hands. Ugasa funga, unokota vesi yeshi. Utazirime asitinotka. Unofa. Chawina charisi demon, I'm not thinking. Church in this way. Mwari mabasa ake achiri kutoita. But aite pasiri kugamuchirwa. If you know the one to my gates are piece and tonora, but gadget you not connect at the end, you don't know out yet. Can I buy in a fridge? Pano to tonora, one get a mice. But I squire eat at not to dig it. But there's no time getting those hard. I will change one neighbor. Rosa Simba Mari. Marana Shukuru Kunewam, what did I want to speak? So tuna paano tuma minana ya anaita michi tiese. Anengoya kuti ari mulai, anengoro zemoto ni mabisha. Pane paano tuma matachka. Matachka Jehova, matachka cheche. Kutopinda pa mission yedenga matachka chuko shetuka se. Ndiye Mwari wakasika nzowombe, ndiye akasika mosquito. Anoita zvombe, anoita zvidiki. Level yekutenda nekumugamuchira inodenda kuita kwake kwakakura. Daniel 11:32. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know, besides kuchema, knowledge. Kana tikachema Mwari zviratidze, havagoni kuzviratidza through tears. Vanozviratidza through kutenda, kuti unotenda kuti vanoita. Jesu aita akaporesa munhu anga asingazvinomedu munhu kudai kuti wazviona ndiri John ndakabva kudenga ndine power. Aiti kutenda kwako, kutenda kwako kuda kuti munhu has a role to play kuti asangane nekushamisa kwaMwari. Mwari unoita maringe kutenda kwako. Zvausingatende hamanikidze. 2 Kings chapter 4. Kune mukadzi akafirwa nemurume akasirwa chikwereti. Mukadzi yekuti apedze dambudziko akaenda kwaishanda murume wake
chikwereti chikapera. Kurati murume aishanda munopedza zvikwereti akasiya mukadzi aine zvikwereti. Kupi murume uyu aiva muprofita pasi paElisha. Mukadzi paakaingwa nemunhu ari kuda mari dzake akaenda futi kuna same Elisha. Kurati murume aifamba nemunhu waMwari ane nyasha dzekupedza dambudziko but akafainaka. Adzimai ndokubva zoti dzara wangu akasikataure mumushereka ndiende futiko. Akadzoka. Munozati Mwari uyu anoitira vanhu zvinhu. But munogona kusvika mukufa asina kuitira chinhu. Mwari anotida zvakafanana. Mumwe ndokubva anokuta saka seupenyu hwedu hwakasiyana. I've got an answer. Anotida zvakafanana. Asi hatimude zvakafanana. Pamukuya kuchechi kumanikidzirwa, pamukuya kuchechi bheye kumaraini, pamukuya kuchechi kutera wadzimai kutera hanga. Zvinosiyana zvinonzwa muchechi. Indiri mukomana ndaiterawo musikana, kwete Kristu musikana chaiye. Ichitopindwa chechi. Zvikonzero zvichisiyana siyana hazvo. Pamwe muchimanikidzirwa mudhara wangu ndina aito sando karobva kuchechi haudye sadza. Ndakaipindira sadza. Hauridye. Saka kuti uwane kasadza kako. So zvikonzero zvinotidaiva so Mwari wacho manje anonzvera moyo. Mwari unoshanda maringe kugamuchira kwaunoita. Ukasagamuchira kufamba naye kunze kwebhoti pamvura anokujoina mubhoti mo mukatogara pasi. Ukatogara naye kunge asingagoni chiti. Muchitoenda kwamuri kuenda. But kune mumwe wambo experience zvinhu extraordinary with the same God. So choice ndeyako sedunga munhu sekereke kuti mweya mutsvene itaise kuda kwenyu. Manje zvinodiwa namweya mutsvene kuti vaite zvimwe zvacho zvinochallenge zvaunoda nezvaunofunga. Kune masystems atakaronga sevanhu ekuti Mwari akada kuabreka kuti atiitire zvinhu tinozwa sekunge haasiri. Tina Mwari watakaisa mubox, watakaisa mucontainer kuti anodai. Ai zvaasiri. Izvi kuona dai ndiye but kuona zvakuitwa avakomana ichitsotsi uye hasi Mwari. Munhu anoverenga minana yese iri muBhaibheri apedza kuiverenga Mwari akada kuiita anonzwa sekunge haasiri. Kune nyaya dziri muBhaibheri dzatinotodawo kudzigumira muBhaibheri maringe level yekuziva kwedu nekutenda. Kune nyaya dziri sensitive muBhaibheri. Mukadzi wemuShunami maambonzwa nyaya 2 Kings chapter 4. Vaine makore vasina mwana nemurume wacho. Vakaona Elisha munhu waMwari achipfuura achienda kuShunami. Mukadzi akaudza murume ngati vagere mufundisa imba vakoti vachiti vakadya vaenda kuchechi. Zvikaitika saizvozvo Elisha akagara pamba ipapo. Hapana kuita nguva adzimai ndokubva vava neMwari. Vachigara nemumwe mudhara vainzi ari mazuva edu ndiye china chemuGambika nezi. Kana nomumwe mudhara 2 years vakonemwana. Ndamudetsera muri mesi basi. Endara adzimai vakakupa idea iyo. Anoona kuti yakanaka iri muBhaibheri. Zvoreva kuti ishoko ratinotenda but there are things we need to grow kuti tigone kuzvirarama. It's not easy. Hazvina kupfa, hazvina kuchipa sekudaro. Une vanhu vanogona kukupa advice kuti wakakwana here. Adzimai kwacho mugare nemumwe mudhara wekupi. You cannot share with others. But ndiMwari unoita zvinhu nenzira dzakasiyana. Abrahamu waitoziva kuti Mwari wakatipa mwana Isaac. Asi Mwari paati ndana Isaac kugomo. Adzimai vangu havaudye chokwadi. Vakangonzi tiri kuenda nemwana after 3 days tiri kudzoka. Abrahamu anoda pachena kuti Mwari vati ndiende mwana kugomo ndicheke. Ndopa aiudzwa 9 months nelabor aitsanangurirwa musoro. Varume munongotora chinamato padenga mada kuita sei. But akaziva level yemumwari so mukunamata chandakanzwisisa hatifanani. We are different levels.
So wisdom ndo inozodiwa nawo kuadresa vanhu vane kuziva kwakasiyana vanoda uchenjeri hwakanyanya. Nokuti ukataura zvinogamuchirwa necertain group at a certain level, vamwe vanoresista. Kune vasingagamuchire zvokwadi nekuda kwezera ravo, kwete nekuda kuti vane nhamo. Tiri kuprimary 1 minus 5 kungosumudza ruoko it can't. Maoko otorohwa. Makusecondary it can. Unotorohwa ndiwo kati it can't. Saka zvawaiumbirirwa maoko kune imwe level itype vanhu vangawinawo. Mese mukaimprove mukakura zvino zvimwe zvatairamba zvinoita. But it's so there's time yekuti resistance irimo haive kuti mwana hadi zvishamiso zvaMwari. Inyaya yekuti vari mutsika nedzimwe pfungwa dzasati vari mukaka haisi poison, but mwana anofanirwa kurumurwa. Mukaka breastfeeding haisi poison, kuramba uchiumwa hakusi right. Pane time yaunofanirwa kuomerwa mwoyo kuzora nyatso dzimhiripiri. Kamwana kakaruma nzota hasa mai vangu wacho Satani. Why? Because zera rine mwana haagone kutaurika naye kuti mwanangu kabeef kari naye. Chaakajaira maliquids. So kugara naye pasi kutsanangurira so kuti mune gango haanzwi. Sanuda zvinenge zvakaoma so anozoona akura kuti vakandirumura vakagona. But mazuva ekurumurwa yaiva noise. So pese paroda kuitwa zvinhu naMwari noise haishaika. Vatanga uya kuita zvinhu zvavo minopa vakazvitora minopa vari kukopa kunzewo. There are things in life zvaunongokopa kune vamwe no make intelligent. Kune zvinhu muupenyu zvokuti hazviitwe nekugona nekungwara kwako, unotodzidza kubva kune vamwe. Imwe level yewisdom inoda so. Ani munoziva kuti first medal mukurarama, first medal mwana wavanhu vari muBhaibheri, Cain akauraya Abel. Vabereki vari Adamu naEva. Adamu akasikwa naMwari naEva akasikwa naMwari. Vakabereka mhondi yekutanga. Chii chakaita kuti vanhu vaMwari vane umwari vabereke mhondi? Problem iwana. Adamu paakasikwa haana kusikwa ari mwana kusvika akure kuita mudhara. Eva paakasikwa haana kusikwa ari kamusikana kuzoita mukadzi. Vakasikwa vari madhara. Saka vasina experience yekuziva kuti kana uri mwana zvinofamba sei. Unonzi kutamba muri vana kuita sei. Saka vana pavakaudzana kuti handi kuseri kuti unoita zvatiri kuita vaingoti ndizvo. Why? Because ivo havana experience. Vakasikwa vari madhara. So experience is one of the best teachers in life. So I also encourage the youth, learn to respect elders. There are things you only know from elders, nokuti vakava experience. Intelligence is enough. Experience in a room in life. Kana ukashandiswa naMwari zvakadii, respect elders. Sambe wakadani wana Mwari ari Sunday school arimo akarara paside pepareka. Aimhanya kuna Eli asiri kudanwa. Eli asiri kudanwa ndiye akaudza Samira ari kudanwa kuti ndiye Mwari. Brati Mwari vanotaura newo vasaziva kuti ndiwo. Shima vanobvunza munhu asiri kutaurwa naye. Why? Nokuti aimbotaurwa naye. Your mind must be open. Kugamuchira zvinoda kuitwa naMwari, rega kuva resistance. Ita muponesi zvaunoda. Akatanga kuita zvaunoda zvimwe zvacho hauzvide. Yakananga iso mufunge. Zvani muponesi akada kupedza nhamo yako anongoisa basket apa. Oti yaubvise iyo ndoshoma yasara. Muponesi akuita zvaanoda. Akutorera vanhu mari. Uye ungoti hasi muponesi kunda. John chapter 9. Murume aiva bofu. Jesu akapfira matepasi akakanya ibva akamisa kumeso. Imi munoziva kuti mavhu ari sensitive kuziso.
but muponesi kana akuita zvaanoda kamupata mbira ndandobvisi mbira kuisa mavhaya kumeso iprocess yehealing but iproblem iyo iprocess. Hama dzangu kuti Mwari itai sekuda kwenyu nyangwe mazuva edu zvamaita kare zvinhu zvacho zvinodimanda level of faith yati kurei. Zvikaitirwa vadiki vanonosekunga hasi Mwari kana kuti Mwari wacho akutotirwisa. Bozobva kunyika nyika yakaoma uri kubirwa zvinasikuita mushi vari kutambira ishoma wouya kuchechi toti shoma iyo churu inotono chechi nenyika zvakafanana tinhati kutora kuti mushaka. So mind must be open kuziva kuti zvinodiwa namuponesi ndezvipi ukunge Mwari zvaanoda kukuitira zvakakunakira but zvinotozotora kuziva oza kune zvinhu zvatinotenda vabereki vedu nhasi zvavaitiitira zvaitibhohwa zvatakutoona kuti dai vasina kudaro ndisina kusvika pandakasvika. Indiri kuchikoro ndaivenga ticha airova stering oza kana uri ndofuna kugara kuchirohwa sa zvatakaita handina kuimpruvha kuverenga ndakatsvaga zvimashoti zvejini ndaipfeka 3 ndakaronga defense kwene improvement sawaitopedza kurohwa pina mukasi kuti havandigona but wafuira nhamo inokugona ende nhamo ina basa nemashoti ejini kutomangani inokurova uye kana 8 sa unokusvika pakudebasa tichairovangani aida kuti ramangwana rinake asingarove ari wrong ari kuti handikurove future ichakurova future irove uri one pawakaramba kurohwa uri one kuchikoro muupenyu murohwa iwe wadzimai vako nevana vako murohwa mese ndodai vana vaibvunza vaigona kubvunza mudhara hamusiri mukuti rovesa vaibhosikudukamandaramo. So Mwari wedu ndi Mwari unoita zvinhu but unoshanda maringe the willpower and the level of knowledge iri mumunhu. Ani zvaanoda kutiitira but zvimwe zvacho zvinorwa nenhororondo semukadzi weSamaria. Mesaya ndomuda but ndinoramba ndakamirira nokuti kwedu kune tsika yekuti isu nemaJudha hatidyidzani. Hama dzangu chinonzi the body of Christ vanhu vakatengwa neropa raJesu. Blood makes family. Denomination imwe subject yekuti munhu ave nekwaanopinda but ngaave akapindwa. So zvinoita kupinda chechi usina kupindwa iwe. Unoziva kuti Mwari apinde chechi rega ndikubatsire runoti kudii miviri yedu itemberi yaJehovha. Mwari anopinda isusu isusu topinda dzedu. Zvoreva kuti kana munhu akuva neunderstanding yekingdom ukaona munhu asingapinde yenyu panzapa anonamata akatengwa neropa raKristu ihama but nokuti inzwa hazvinomboipa kupinda chechi chakaipa kupindwa nechechi. Chechi ipa kupinda ukatoenda kugogwe kusina yenyu unoita goro usina namata wotochitopupura nhama dzangu ndakarasikirwa 6 months ndisina namata hakuna yenyu It's time to grow. Why? Nokuti kune chinhu chinogona kuitwa naMwari panze chaanoda kuti tikadzidza tikachiappreciate aite pakati pedu. Mwana maturamo kuita anoitwa nechechi yakati. When you are led by the Spirit of God, kana panze apa pane mumwe futi ane mweya waMwari munofanana. Pane nguva yekuti zviri kuitwa naMwari panze apa vanhu vanofunza kuti pamba takaenda kunokopa mweya waMwari hausi mweya wenyonganiso. Vana vaMwari vanoita zvinhu zvinoitwa naMwari wavo nababa wavo vanofanana. We are a family. So imwe danger yataita ndeyekuti nyangwe Mwari chinoti aite minana nyangwe akada kushanda nemumwe wedu pakati pedu
tinogona kuona sekunga akukopa zvinoitwa kumwe. Mwari anoporesa kune imwe chechi anogona kuporesa kuti muno. But inyaya yekuti tinoda kuti aiwa kune kwamazvitora. Atione denga tiona site. Kune kwamaona. Chechi ndinzwe. Ukachinja bhawa usina mari audhakwe. The best thing to do kunamata Mwari mumwendi muzvokwadi uri muno. Kuita kwaMwari, Mwari hataimire chechi anotsvaga vanotenda. Tanofika chechi yedu haina power, kuna chechi ine power. There is power in the name of Jesus. Watopedza. So kana ari yeJesu atorumidza muno, tichaona simba rake. Yes. Namo neka resistant, mubhoti mamo neka division. Akana kuoneka hapo but nokasensa kuti Peter achingoti gumbo panze ta. Anonzi varume tinoona madzi edu but mamanyemo anozonyanya. Kubvari muchito zvamuda kuita. Yetu chinhu chese chine first time. But the first time yese chinhu inofesa resistance. Chinhu chakanaka chingosvika panzvimbo nekugamuchirwa kawanda. Tinotanga chita sekunga chifarirwe unga iwe wozoona kuti vanhu chinhu ichi vanochida. Ozatine zvinhu zvatinoda zvatinovanda kunga hatidi. Ndambosvika pabhucha mwamai achida kutenga. But vangosvika kuna bhucha mendikana mukwasha ndipiwo mabhonzo. Ndokubva wapimirwa mabhonzo. Vakuda kuti kudai ndaona vadzoka vakukomplena. Sanzi haana nyakana kanyama. Iyo shona yavo vati ndiri kuda mabhonzo. But vakuchema kanyama mabhonzo. So zvakatiratidza picture kuti nyama inenge ichitodiwa zvayo. Kumabhonzo kutenderera but chakunyanya kutadza. So pane patinonyepera kunga hatidi zviti. Tichienda nekubhonzo zvedu. Iyo sanogona munhu achitenga hembe pabhero achikomplena kuti patakabharuka apa. Iyo kana yakatombopfekwa. Unotarisira zvese. Saka zvamuzoti haina bhatani. Mweya wekuda nyowani. Zvona kuti ndo zviri mumunhu. Munhu anoda zvakanaka. But pane nguva yekuti wakaipa unokurwisa kusvika unomugamuchira unongoti so long life. Chikuru kufema but mafemero kufemereka. Hakuna asikade chakanaka ufungira. But pane nguva yekuti wakaipa unokurwisa kusvika wangoti zviripo ndizvozvo. Life inoda nharo manje. Life inotoda nharo. Mwari kana muchiitira vamwe ndinokuna mataipa anonga zviitike. Life inoda nharo. Ani vanoti munhu apa anoberekwa akapfumbata chipo chake. I one side, the other side zvazvinongoreva. Paunomurula wapfumbata zvinoreva kuti panyika pauya pane fight nharo dzega. Wotosimba. Pane nyaya panapa. So wakawarirwa nyasha kuti wakunamata Mwari. Ane nhororo nekusafundikana. Saka waita nharo kuti Mwari kana makazviita mazuva ekare. Ndiri kunamata iwo nhasi ndiri pano. Ngazviitike. Yes. Wakaibasa kunyepera kuti ndiri kudhara vangwari pafu vakazodii. We are in a dispensation of grace. Yenyasha zhinji kudarika kare. Kare vaitomirira kuti Mwari auye. Isu mazuva edu tinaa anonzi Emmanuel, God with us. Anotofamba nesu anorarama matiri. We are in a better and a good covenant. Saka wakaipa chaanokufaita iye understanding. Taanofa Mwari anoita zvinhu ikoko. Hamena kwaanoitira yeda hidi. Isapfungwa yekuti yeda hidi. Isapfungwa yekuti ini ndinoda. Aita. PaBethsaida ukaona mumwe achipupura kuti ndikada kupinda ndiri kutangirwa. Papa ne competition. Baba sina kureruka. Baba sina kuti ndara achona ngangopinda wapuri. Waipona ne problems madiko yomba chisara. Inzvimbo yezvikuitwa zvinhu naMwari. But yaitodawo nharo. Ndayo zotaura ukereke.
kuti ukasaita nharo ameno ako. Wakaipa statement theme iri pano anoziva kuti Mwari haashanduki zuro nhasi namangwana. But anoda kufaitewo kuti zviregere kuitika muupenyu hwako. Mwari ngavazviratidze mazuva edu. Kunzwa matirichi munhu wamwe tichiombera kwakanaka. Rimwe gore taurawo uomberi hwawo. Vanhu ngavaonawo Mwari muupenyu hwako. Kupemberera nekugamuchira vamwe kuri right. But ngapasvike nguva yaunoti koinini. Kana Mwari achiita vamwe pane chidoo koinini. Theme scripture iri kudava nenharo. Mwari mumazuva edu kana kune vakakunamatai nyasha dzikaburuka upenyu ukaimprova. Ini ndiri pano. Ende uchaona kuti mukutendeka nekururama kwavo vanozviratidza. Haisi nyaya yechechi, inyaya yekutenda kwako uri muchechi. Boni paBethsaida vamwe vaipora vamwe vasingapori. Isaini yekuti panoshanda but kuna vamwe hazvishandi. Ini kuti pano kwandakafoira kupasa ndaida. Ndakazodiscover kuti kuda is not enough. Boni ndaida kupasa asi ndakafoira. Saka kuda kupasisa. Kungoda chete kuti ndoda kuti mwana achinje upenyu hwangu ndoda kutopinda chete is not enough. Pane zvinoda kuitwa. Chido first stage. Action ndoinode na manifestation. Kungoda chete hazviti. Ndaida ndikafoira. Ende andikono blame maticha. Kusvika kumbanjiki maticha achanga asiri serious. Why? Angari pasaidi pangu hapanaita maeni. Right, manotsi ataipiwa aipasisa. But aisvikira panatsano wasiri serious. Ndaiachinja maeni chaita madhi. Ndikaita madhi pamanotsi emaeni. So you can be in the same church, same teacher, same preacher, same grace and anointing. But kuita kwako ndo kunoririsa maresults anobatika muupenyu hwako. Mumwe anotokomborerwa muno, Mwari akachita upenyu hwake muno. Unotofunga kuda muno. Unoenda ukazodzoka ukashamba sama ndakabva Mwari achiita zvinhu. Anoita. Anoitira vanhu ngakuitirwa ende vanichinoshumira. Hakuna chechi iri powerful. Kuna Mwari ari powerful anoita zvinhu muchechi mune vanhu vanotenda. Mumazuva edu pakereke yedu Mwari zviratidze. Mumazuva edu munyika yedu Mwari haatya ikonomi yenyika. Ndada kukomborera but red. God is more than any economy of the world. Amen. Munamate uone. Airopafaridza vanhu vaigara murenje mugwenga vachidya nyama mugwenga kusina bhucha. Iyo bhucha itoripo pasera. Aipa vanhu nyama mugwenga. So ane nhoroondo yekuita zvishamiso yaanogona kuita futi nhasi. Usabviswe kutenda nemamiriro ezvinhu. Cheka mamiriro ako muna Mwari anogona kuchinja zvinhu. Munguva ino vanhu vari kutokomborerwa ufungi. Anoziva kuti muupenyu pano unoti zvinhu zvakaoma unenge uchinyepa. Unofanira kuti zvinhu zvakandoomera. Because life at every level haiomere munhu wese. But unfortunately chichokwadi chinotirwadzira. Proof ukaenda mubhucha unosvika muine mazondo. Isaini yekuti mombe yacho yanga iripo. Kwete last year, this week. Kune vakatakura miri wese wakakupa tsoka. Ukamboona paine nzondo rahuku yacho yanga iripo. Kwete last year. Mukore uno. Ndo zvazviri mulife. Ukati wakomana wacho hasi kuroora. Ukatendera watendera nezuro. Uone mota dzine zvimabhaluni so. Kwaito nokuchata munhu. Mukore uno. Saka ukati zvakaoma uri kunyepa ichi ndakaomera. Why? Because ukadaro zvinokudenha improvement. Hazvina kuomera munhu wese. Paunochema dai zvaita mushe. Omari unoti Mwari ndabai makatsika ipapo. Pakanaka chete. Life is stubborn zvekudaro ufunge. Nyaya ndeyekunamata Mwari. Woti Mwari mumhuri yangu zviratidze. Nhoroondo ndeyese yatanzwa mushoko. You can do it.
anozviita Mwari. But let me just give you my testimony. One day somebody called me. I'm a street preacher. That man knows. I met him in the bank. I saw you preaching. No. And I want to give you a stand to borrow your coin. Just like that. I've been a church people. It's a 70-day Adventist. I don't do that. Church said that. My church, but when I think the one so God. So the three must stand to crow you. I want you to get one. Just like that. Mukoyo kuti retu garimba kwariri. Unozonzi waibata waiunganidza washanda nesimba wazotenga stand pane nyaya. But he's still doing it. Mwari chete kwete kuti kungwara nekurongeka nekudida many preachers in this country. But there is favor. Inogona kukuwana mukore wakaoma kudai. Kuti ndozoyapa nodhasi invitation takatosangana kubengi. Just raise your hands. Mozi yore. Takasangana kubengi ikoko. What I know is I'm on my papers. Mazuwa akaoma kudai. Mwari anogona kuzviratidza. Inambira namborota nchandoenda kuside. Ndokunogara vamwe ikoko. Yes. Yeah, kabisa kuinjita kana wapalendi kenani. Unelendi Mwari anona kukupa kuti. Ndazve experience andizvidhauti. Zvibva pakuita sei? Pakungomutenda kuti anozvikona. Andina kwandakazvitsvaka. Andakatotsvagwawo. Pandakafunda ndakatotyawo Diana runitsvage. Wesi paakazora maofisi ake ndikati nogona kungochekerezvo. But it was a blessing looking for me. So ndakuzokusimbisa kuti mukore uno usamuvhe nezvikuita hazvina basa izvo. Mukore uno Mwari uchiri kuita zvishamiso. 2014 ndichipadzisa pana festa. Ndaigara mukwadzana mutumba randamana. Tandaenda netsoka kuseni na 9. Kuti tinobata 1 o'clock lunch hour pana fest. And before just after my train, baba I don't know my train. Even go I was on my train. But I found netsoka. One day after preaching ndemurumaka azvanzi. What is mufamba say? Kuti chora kuti ndinozogera netsoka ashai. Ndikaenda nepakopa akabhana. Ndikaga kombi nodai. Ndikazi aiwa mari ndinokutengera nota mende nemota. Just like that. Ndikafuna munhu arikuseka because mota inoda kuronga. Kutomundikaiwa chirega kuenda kurengi. Handi pakase uri pasi ndikutengere mota wedu. Vanatongofamba kuenda ipapo kusvika. Kuita mufenzi kwasarudza kuti iye. Angatobva kukwekwe haandizivi. Akangomira pana fest for 15 minutes. Akati washumira zvandibata. Mwari wati ndisiyewo nemotikari. Mukore wokuti ukafunga kuti salary yacho ndikazotanga ndikazomuchinja ndozotenga mari yesi unokutika musoro. Oza pane nguva yekuti vanhu vanokuti hauna musoro but uri kubata isinawo musoro. Ninizerwa panyaya dzevamwe mari yacho haina musoro asana tuite musoro. But chandinoziva chisingachinje nyasha dzake dzinogara kusina. Kana akazviita kare mumakore ekare, he is the same. Usaona mwoyo ramba uri pamabvi ramba uchimunamata. Chandinoziva unozviratidza. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuitire.
kuda muno